Hembe dzakurovesa pamwe. Hembe dzakurovesa man. Dara kana kale imbaplay. Kala ingawe kuplay but nowadays hembe dzakurovesa. Saka ndopika ni. Baba hembe dzikupisa dziko long in the repeat. Wait there. One touch. One touch. One touch. One touch. Yeah, Yeah, that's studio. This serious. I think this is This studio. yeah. Yeah. Urutonga mazikuweza. This is Saka rumitewo. Kana andiba pamazuki munobagita. Sikazonitewo ukatanga urikuenda apa hotewa ndi. Wakasvika pane bhoiskeri iri mukati mufenzesi. Unobwapinda imomwe. Alright, bhoiskeri opposite. Yeah. Ndoti ndakatosvika izvo ndakatonorowa chingoma. Makadosvika munopinda huko. Hokoyo? Huko. Is serious? Mapedza hukoyo mukapinda medley. Mapedza medley hukoyo muchamenda chamapinda chamapiano mahara. Yo. Zvese medley. Saka ndizorasike rimwe ndichinza. Mungorasika.